Welcome to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom-printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kuchingamza kwa tukita watariri wa Sly Media TV. Pano tunokupai nyaya zinige tshiti kama naronda matigere zita ndinonzi simbarashe zvidzaga na kutimukanya. Nasuno tiriku nzvimbo yeNyabira. Nzvimbo yamuri kuona kubackground kwangu uku. Yainzi KumaTrader kuNyabira. Vagari vepo vakabviswa vachitiswa kwakasiyana siyana vamwe vakanotsvetwa kwakasiyana siyana vakutsvaga nzvimbo dzekugara. Asi nyaya kunyanya kunetsa yaita kuti isu tisvike kunoku. Takafonerwa kuchinzi kune makuva ehama dzavo haakuda kubviswa panzvimbo yavairadzikira hama dzavo. Chinonyanya kunetsa ndechekuti ivo havasi kuramba kuti makuva abviswe, asi vanoti pane chivanhu chinenge chichifanirwa kuitwa chekuti ivo vane hama dzakararapa vaite makuva obviswa achiswa panzvimbo yavanoziva, asi vari kuti havasati vaudzwa. Uyezve maitiro avari kuita nyaya iyi ane kachitsotsi mukati. Isu tafambira nzvimbo iyi kuti tinzwe kuti chii chiri kunyanya kuitika, uyezve vatipe divi ravo renyaya iyi tinzwe kuti zviri kunyanya kutora nzvimbo ndezvipi uye chiri kuvanetsa ndechipi. Rubatsiro rwavari kuda ivo semhuri yaigara muno muNyabira nderupi? Regai tinzwei vachikurukura. Chikwazvisikanijanga ndogara muno muNyabira, ndichizvarwa chemuno muNyabira. Inini chakandinetsa ndechekuti takabviswa pataigara tichibva tangozotsvagawo kwekugarawo. Munozovaka unozongotsvagawo chikumbiro, vamwe ndiri kumbiro pekugara. Ndiri kwandiri ikoko, ndiri muno muNyabira, asi ndiri kwandiri ikoko ndakafonerwa nemunin'ina wangu akanditi hanzi makuva ari kubviswa nei maita kunika tandisi kuzviziva. Ndokubva ndafamba mbva ndaona munhu wekulingeti mbva ndamubvunza nhaiwa zvanzi makuva ari kunemi zviri kufamba sei kuti makuva hanzi ari kubviswa ko? Kana mubvisa hama dziri munodziendesa kupi? Nokuti inini ndine hama yangu iri pana pasisi vangu. Zvadaro murume akanditi ini handisiri ndiri kubvisa makuva, regai ndikupei nhamba dzevanhu vari kuita purogiramu iyoyo. Andipa nhamba dzedziye, ndakabva ndati saka inini ndinozodi ndinozomufonera mangwana, nhasi handina airtime. Mangwana achona ndakabva ndafonera zvanzi vanhu vaiva vari kumakuva vari kutoda hama dzevanhu vari ipapo. Ndakamhanya shuwa ndikaiya kuno kundakaiya nehanzvadzi yangu nemunin'ina wangu, takaya takatowanda nevana vasisi vangu vacho vakashaya ivavo. Tasvika pana pandakabva ndamubvunza ndikati nhaimi chirudzii chekuti munobvisa makuva musina kutaurira hama dzacho, munoda kuaendesa kupi? Zvikanzi inini hazvisi zvangu nokuti inini ndakatotsvagwawo kuti ndibvise makuva. Nzvimbo inoyi yakatengwa. Yatengwa nzvimbo inoyi muridzo, nzvimbo inoyi ndiye ari kuti makuva ngaabviswe, ndiye akanditsvaga. Anditsvaga kudaro inini akandiratidza kwamurombedzi, ndoko ari kunditi ndiise makuva anaya. Ndeti ko munhu anoda guva rake, ko makadii kutiudza kudhara? Zvanzi makuva anaya akavharwa 2016. Ndeti kana akavharwa 2016, wai musina kuinfoma vanhu kuti makuva avharwa? Ofuchi hapa vigo vigo zvapo vanhu paingovigwa vanhu vekumatreda chete. Sei musina kutaura kuti makuva avharwa? Chitira kuti munozotaura kuti aiwa nekufamba kwenguva kumberi uko development zvairi kuuya, makuva enyu anenge achazobviswa. Vanhu vanoita plani vanoziva. Isusu takakura baba wedu akakurira mupurazi, tikakurira mupurazi, taingoti kumusha kwedu mupurazi ende noma taitoti ndo mumisha medu. Kugara kwatatatama pamatreda ipapa taitoti takatogarika takatopedza zvese tatisingatozi. Ende munoziva kana usingashandi, disadvantage yataita muno mundeye kuti kana usingashandi hauna chako muno muNyabira ende haufowana stand. Stand dai vaitipowo kana kutoti vanotipowo payment plan yekuti munhu unokwanisa kuwana $100 pamwedzi uchibhadhara uchibhadhara. Asi kuti hatina kubvira tambozviitwa zvese izvozvo. Vane mari vari kubva kuHarare uko ndo vari kuuya vachiwana mastands munomu. Mumwe anowana 2233 asi iwo unenge usina kana one stand. Izvozvi zvipandiri ndiri kutoroja. Zvadaro akabva ati isusu makuva kutaura chokwadika, wedha muri kuda kana kuti hamusi kuda makuva tiri kubvisa. Ende kana musingade tiri kungoendesa kwamurombedzi kwatapuwa kwandapuwa ngirikini simetri yacho ikoko. Anenge akuzoda guva rehama yake anouya ikoko kwamurombedzi ndokwaanozoriona. Kuti tizoti kwamurombedzi kwaari kuendeswa pai hatina kuziva. Asi kuti akazonditi kweimimi muri vekaucha ipi? Nokuti panapa ndanzwa kuti pane vanhu vezviguri vakaviga vanhu vavo nezviguri, pane vatenderi varipo vakaviga. Ndikati isusu tinoita vakaucha yechimuslimu. Zvikanzi imimi manje munopedzisira, inini ndiri kubvisa akodhingi nemakaucha seivanhu. Zvandava kuita panapa ndezvekuti vezvigure ndo vanotanga. Vatanga kuita zvekaucha yavo ndobvisa makuva avo. Mambo achauya, mambo auya then ndiye achatiudza protocol kuti zvinofamba sei, zvichienda nekupi, zvichidii zvese, kusvikira maita sei tapedza. Ndikati oraiti isusu tichataura namambo kana auya. Mambo inini kutaura chokwadi handangu kumuona.
mambo ya hizi mambo arikuya andina kumuona zvadaro vanhu zvigure vakaita kaucha yavo asi zvazodaro zvakanga zvakunzi usiku kuri kuonekwa vanhu kumakuva uko vanhu vanga vakuyuya kuno kwachipopota ichikuni muda wazobvisa makuva ne usiku sei. Asi kuti maitirwo acho ndo atakushamana kuti ndo zvazvinoitwa here wakandiona ndiripo panapa ukandaprocha ukauya zveshwa development yauya ndiri kuzviziva asi ndobva ndichienda kupi isaina hangu ndiri panapa kana kumusha chaiko handina kwandinoti woreti ndobva ndenda kumusha handidi kuchemera kuti ndoda kugara mutaundi asi kumusha kumusha kwacho kunonzi kumusha reserve uri papo handina akundi tinyora I list tinokubhadharai list renyu tinotenga zvinhu tokuendesa iko munenge muchida kuenda isi takabva tati gwaridi hatidina. Pamusoro pezvozvo makuva yaya takangoona miti yatemwa. Yatemwa makuva yakapazwa pazwa. Gwarasisa ngezvo rakapazwa ratakavakira kusvika paground. Rakatopazwa zvakatora kuti ndokutengerai zvese, ndinokuitirai zvese, ndokuendeserai kwamuruda kuenda. Asi kana kwaita 35 kilometers ndatikwanise kuenda. Munenge makuita mizi dzenyu. Akataura kuti panapa pachazoitwa bira, masvikiro achauya, tinozouraya mombe, plani totaura zvese, vanhu tichiita zvinhu neprotocol. Protocol yachina kusvika nanhasi hatisati taiona. Kureva kuti imimi hanyu kudevelopment maiona kubviswa kwemakuva hamuna dambudziko nawo, asi muri kuchema maitirwo azviri kuitwa. Nzvimbo kana yatengwa babaka. Atikwanise kuirambira inenge yatengwa negovernment. Kana government yatenga atirambe, idevelopment iri kuuya kaiyi. Kana achinzi ari kubviswa, vane pavanotiudza kuti tiri kubvisa makuva tichidai kana kuti muri kubvisa makuva muchienda nekupi. Zvinhu zvine protocol azvirambwe. Isusu chatiri kuramba ndechekuti mabvisirwo acho ko zvaane mujambu mujambu kujamba jamba kunge dachika sei. Kadi henyu. Indaitwa ava Andrew Makamu. Ndiri mugari wemuno munyabhira. Ndiri chizvarwa chepano paPenrose Farm. Guwa rakatanga kuiswa pano ndiro muningina wangu. Baba wangu vainzi Lamion Kasia Makamu. Ndivo vaishandira murungu wepano. Kusvika vapuwa Pendos Farm kuti iwe Pendos Cemetery. Iwe nzvimbo yavo yekuti ndiyo nzvimbo icharadzikirwa vana vavo nemhuri yavo yese kwaMakamu. Zvisinei, baba wangu akabva vafa. Vafa baba wangu. Mhuri yese yakanga yatongogara yatowigwa nechekare pari pai pari pano. Pane vanin'ina, pane anasisi, pane vazukuru. Baba wangu munhu wese ainzi ari kuda kuuya kuzowigwa pano aitotanga kutouya nomumaoko yababa wangu okumbira opuwa nzvimbo kuti aiwa hatingarasane iwe tora munhu wako enda unomwisawo pakati iwe tora munhu wako enda unomuradzika pakati sezvo hatikambotizve ndingagone kurarama ndirichi ndiri munhu mumwe chete zvisinei madevelopers payakatanga kuuya pano this farm haina kumbobvira yatengeswa. Famu rinori rakanga riri ra AP Horseman ndiyakanga ari muridzi wefamu rino. Zvakanga ari muridzi wefamu rino nguva yejambanja. Ndipo pakauya Ignatius Chombo achiri papower na Francis Mukwangwariwa akabhekwa na chairman weNyabhira anonzi Comrade Nash. Ndipo pavakatsvaga Lingate, Lingate the company iyi. Uyu Francis Mukwangwariwa ari papower, he was MP. Saka akanga aine simba rokuita sei, rongotora nzvimbo dzese kunoko. Vatora nzvimbo inoyi yese ingachinzi state land. Zvairi state land, matorero avakaiita hayasiriyo. Nokuda kuti vakasvika isu tiripo, takasiwa nevarungu. Zvisineiwo. Ndobva vangoita developer nevakuru wenzvimbo yekuno ana Comrade Nasho ndo vakanga vava vatungamiriri wechi wekuno vakamanijawo kupuwa mamwe mastands vakamatengesa mastands ivave vari kupuwa ini chaiche chizvarwa chepano 1967 ndiri pano paPenrose handina kuti ndiroenda kana ndirikuita sei ndatozongokanuka ndakutopuwa maeviction letter. Vandipa maeviction letter
nokufamba kwenguwa pasina nguwa yekuti ndidai dai ndokubva vatouya futi nechi nemamwe masamons bepa rakashandiswa pano parakanga riri remaseo nedzimwe hama dzangu dzakanga dzangojirwawo ndobva dzakushandisirwa bepa remaseo nokushaiwa mari kuti ko ndinoendawo kunani ndinoendawo kunani already wamwangu wese angu atoenda kupi vatoenda kwavanokwanisa kuti aiwa vatovhara kwese sinzi ndivo vakanga vari papower kwakazoti zvechokwadi ndobva magrade auya zvamuri kuona zvavari kuita on that compound ndobva vagumura zvinhu zvese vaitora vemasikavheta ini nanhasi ndobva ndashayiwa kwokutoita se kwokutoenda ndoda kutenda vose vari pano nokuti ndini mumwe wacho akabika doro iri rakaitwa pano doro rakaitwa pano ranga risiri kuti rinzi makuva ari kubviswa pachivanhu chatakaita asi sevanhu vakangomanikidzwa vakambunyikidzwa nokuti inini ndine vanhu vandakaviga vaviri dzovo vandakabikira doro mwana ana baba nemunin'ina vakaiswa apa ndii ndakanovatora kumochari ndii ndakavageza ndii ndakasvika ndikavaradzika apa asi chekutanga patakadedzwa nemukuru uyo akauya nenhau yekuda kubvisa makuwari ndofunga ndakaunganidza vose vose vanga varipo vanogona kunditenda ndikabvunza kuti kwemimi munogonze nhasi makuva ari kubviswa all of a sudden pasina kunyange neutungamiri wemunzvimbo muno ndikabvunza kuti kunyange nemumvuri yevanhu vakaradzika apa yakabviswa sei nokuti nhau yepamakuva inoda chivanhu chakazara inoda kuwirirana nekutenderana vanhu vazhinji vakakoniwa kundipindura vakati sinzi mukuona tese tiri panapa tiri vana kwamuri saka ndakazonyika hangu chimera pamukomana aimhanya mhanya akangobva kubasa akati aiwa sawira sezvo ndiwo wakaviga baba wangu nemunin'ina wangu ndoda kuti ungovasuma kuti isusu tarisai takadzingwa asi takukupirai kuti kana muchikwanisa kurwa mega kana mune nzira dzamuchatiratidza kuti ndizvo kana kuti kuita sei timiririrei nokuti isusu takatovaradzika tikapedza saka doro ratakabika apa bira rakaitwa ranga riri kushungurudzika kwete kuti takabika doro tine kutenda kuti vanhu vanongobviswa saka tadaro tabika doro mambo akazouya inzi mambo ndini mumwe wacho akazomira ndichibvunza mambo ndikati mambo ndofunga ndakamubvunza katatu ndikati ko muri mambo here muzikani ndiri mambo ndikati zvechokwadi muri mambo zvikani ndiri mambo ndikati okay mambo ndotenda inini ndiri mwana womugaro womunomu ndakauya munomu kuma70s angu asi one chinhu chandoda kubvunza former president vamugabe pavakaita kana pavakavaka dzimba munomu vaitipa strategy vaitipa protocols dzokuti zvinhu zvichafamba zvakadai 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 nazvino hurumende iriko saka hurumende yakatadza kuti zivisa here kuti ndo zvaakuda kuitika nokuti imimi chekutanga makauya mukabvisa vanhu mabvisa vanhu matirasa hatina maadresi tiri kugara mumakomba maakuya mutitsvaga imakatirasha nokuti maakuda kubvisa hama dzedu ipapo takabatikana ndo chimwe chekutanga chatakabikira doro chechitu vodedza isusu kuti vatore mapfupa evanhu pasina protoko yandakabvunza kuti chandinoziva kana iri hurumende paidawo mambo poita masvikiro zvinhu zvotorwa nechane neprotocol chaiyo asi manguya muchiti zvaizvezvi zvamuri kuda regai tikuprovhidei muite uyu munhu anonzi Whitman uyu zvizhinji akaita nemari yake nokuti ainotenga ndini nekwayaibva kubasa kwake kana anga achipuhwa izvo handizivi asi yaibva kubasa kwake ndinomumiririra nokuti zvizhinji ndii ndaitenga zvakaprovhaidha vanhu vazhinji apa uyuwo aitenga asi zvaaitenga zvacho zvaiva nemutauro futi nokuti kana bira rakaitwa apa rezvigure racho inini ndakapindawo ndii ndakabika doro racho asi hazvisiri izvo zvakaitwa munhu aingomhanyisa mhanyisa vanhu kuti zvinhu zviitwe saka mambo akanditi inini handigone kukupindura mwanangu enda kuhurumende ndikatobvunza kuti kana imimi muri mambo wehurumende semuri makundituma kuenda kuhurumende saka hakuna mwana womunyabhira akazvifarira ndonyaya yandakavaudza nokuti makuva ekubviswa kwaari kuitwa ayarwadze hama dzoga dzine vanhu vakararapa asi idambudziko renyabhira yose saka isusu zvataishuvira kana pataiti vakuru vemunzvimbo muno dai vakauya pano takataura navo kana iye lingeti wacho akatenga pano haangarwadziwe nekakomplekisi kadika akakuti dai akauyawo titi
Since taka kudzinga woti vunza muri kudei taigona ngomuudza kuti tinotenga fence todyara maruwa pongoitawo pakora kudzika chivanhu chakangonakidzika kuti nzvimbo yakanaka sezvakaitwawo kumbare kwete kuti vagadzinga vanhu wouya voti shandisa pahama dzakafa kare kare nekuda kwekuti muno wamukutaura chokwadi muno munyabhira muno vana vazhinji vatambura nekuti zvese zviri kuitwa inhau yemari akuna utungamiri unouya uchitifambisira gwara redu zvakanaka akuna tinenge tichingonzi nokuti hatina simba ende hatina kwatokwanisa kuripota tine nyaya dzakawanda tine vana vakawanda vakatambudzwa izvo zvaugara musango saka apa chichemo chedu tinoda kuti hurumende tibatsire hatigoni kuti vapenyu vodzingwa voshaya pokugara ivo vari ivo vakachengeta nyabhira touya futi tobvisirwa vatakaradzika kureva kuti teeseka muno muzimbabwe tiri isu tiri macitizen yemuno muzimbabwe tiri zvizvarwa zvemuno tine marights apa marights edu yese ari kuraswa hatina right yataona pane zvizhinji zvatinoita tichitovimba nehurumende yedu asi iko zvinozvi taakutoshamisika kuti asi isu taakutorashwa taakuonekwa sevanhu here kana tisina marights kuti tiungane nevakuru venzvimbo ino hakuna anoda nokuti anoziva kuti kune vanobvunza kune vanotsvaga kodzero yavo saka ndirikungoti maita basa matibatsira kwazvo panhau yakadai nokuti taishayiwa kuti tingaudzani doro rakabikwa iri musanzwe kuti hanzi doro rebira kuti vanhu vatakavatendera aiwa vanhu kana vachidaro nokuti akareverera wacho ndini vese vakareverera apa hakuna munhu akareverera achiti bviswai asi sevanhu vanga vambunyikidzwa kunzi tiri kutobvisa munhu wese akangoti i sinzi imimi vakafa vakarara muri mudzimu zviri kutaurika nezviri kuoneka imi munoona isusu hatigone kukuonai kuti tiyanane because hatichakwanisa kutaura nemi asi takabika doro rekukumbira kuti ivo vakafa ngavazvimiririre ndo pakazobikwa doro taitoda vose vane hama dziri apa kuti dai tese takachema nechikumbiro one chekuti vakafa vati vazvimiririre vatibatsire nokuti isusu tatambudzika ndo chete mashoko angu andinawo ava vakauya mambo ava ndivo mambo vamunoziva here hatitovazive mambo vakauya nokuti ndakatovabvunza okay asi vamunoziva imimi havana kuuya handina kuvaona chivzi asi ndiri kuona iko zvino pari zvino pakangososwa seizvizvi chii chakazomisa kubva tabika doro isusu zvizhinji zvacho zvingoramba zvichidaro handizive asi chakatirwadza kuti tibvume futi kubika doro racho tisati tabika tisati taita sei takazongoona pakasoswa ndo zvakazotipa kuti no vakafa vanofanira kuti tivausume nokuti zvinhu zvese zvinoitwa nesvikiro kana dainge iri hurumende zvataitarisira taitarisira kuti hurumende ichatiunganidza yotigadzika because kune kunobviswa makuva kune zvinoitwa svikiro rinouya kana vedhavhi chaivo panoda futi mapost mortem koti kafukura hama isiri yangu saka inhau yatakachema nayo yatakakumbira kuti kuitiswa munyabhira munomo kunyanyanyanya kuitiswa munyabhira munomo vana munyabhira chaivo vari kuitiswa nenhau yekuda mari imari iri kutsvagiwa nevanhu kuti vaone ivo kuita zvavanoita asi vachitambudza mhuri zhinji ndoitwawo Florence Sara kamutengo ndinomwewo hama ndine hama dziri pano dzakaradzirwa panapa asi nyaya yatakaita kuti tiwanike tichawanika panapa bira rezvigure takambunyikidzwa kuti ndiuyai takukupai mari kuti tiwanobvisa chi makuwa aifanira kubvisa hanzi satidhe saka isusu kuya kwandikaita ndakuya nekufara asi takasvika zvinhu zvimatendi zvaisiyiwa indirimwewo munhu wevanhu wezvigura akapinda ndokunzi uyai muise dhevha zirenyu pamona pane chijira cheredha ndokunzi isai dhevha zenyu apana kuti muite pfungwa muchiro wangoma muri kupi dhevha zichi irunde rinobva vanhu vezvikure okay ikanzi mota che otamba zvigura zvenyu umusi tichiita zvange tichiita mupi mukati saka sevanhu ndakadzingwa rafu panapa panenge tinokwanisa kupikisa sevana tagarawo muno ndakaya muno mu1969 ndichiya munomo saka handa kupikisa sevanhu ndakabvisiwa apa tichiita kunorasiwa musango handina kusiwa padzimba taitakuwa nezvimasikavheta tinorasiwa kumusasa saka taona kuti katiti tivarambira kuti vanhu vasabvise makuva panapa tanga tisina saka nyaya yakatika ndeyekuti pakuridza kwedu bira tichinzi tikuita bira rezvigure inyaya yekuti vavaiti tinokupai mari takupai mari kuridza kwenyu nezvigure zvenyu asi inii ndiri munhu airwadziwa asi ndine kuda mari sevanhu tisina pokugara takauya tikaita sei tikatabira asi mari iyoyo hatina kupiwa taingonzi tichiata sei tichakupai saka nekufamba kwenguva aingonzi yakubviswa chipiri chipiri chacho chakadarika onza kuti ndabva kukoti mapepa yangu haana kukwana tonza kuti ndarimwe dheti ipapa chipiri icho ndaifanira nhanzi makuva aifanira kubviswa papi ichoyo chichabva ichi ati munoona apa pamukona pakagara varume avo ndovarume vacho vanoda kufukura makuva ka vanorara muno
Ini ndakatakata nguwe kupatrola kuya moto ndakuti vada kuti vhara here kuti kuridza kuti zvagure uko. Vari kutobvisa here makuwa usiku tsingane sei singaziwi. Takaya muno mu 7 times nevamwe vangu vangaripo pazvigure. Tichiona muno mune mato changoti ngwengwe ngwengwe ngwengwe. Ndofuka patika zopesera kuona mato akita ngwengwe ngwengwe. Hatina takati vakadzoka pamwe pacho kasvika wasisimo. Wazira achifunga kuti vanhu vada kuti vhara kuti isusi tichiimba uku vachichera chi makuwa achitoenda. Ndofunga mvunzo wangu andikabvunza murukuru wepanapa wacho anomira kuti anzirabvisa makuwa. Ndakamuti inini iwewe urabvisa makuwa achienda kupi chikanzi kuchinhoigwe ndokune sipentiri yedu. Ndikati alright tomboti inini ndine hama dzangu dzine padzinogara unokwanisa here kundipa hama dzangu ndinovigira kupi ikoko. Vakati kana pakareba 35 kilometers andikwanisi. Ndikati sei musingakwanisi. Tikamira kuti abaiginya here kutora munhu kuenda naye inini ndichida kuti aende chi aende kumba kwangu zvikanzi musingade muchida makuwa akutongobvisiwa even vasingauye wacho vaizonyoresa mastechi makuwa yavo tikutongozvibvisa musingade mukida sei muchida tikasine kuona kuti hatikwani hatina mapowers yacho ende zvinofamba nako tonga zvinobva nako hati sei hatikuziwi takangoti handizvozvo nanhasi uno ndapa tikunzi Saturday iyoyi ndopa ari kubvisa komana. Okay. Saturday iyo yatakabata ndopa ari kubvisa ndoda kubvisa zvenguvai asi mambo akatanga kuuya ndakaona nge ndiye mambo because akatanga kuuya mambo ka kana zvaitiitisa ka asanga asina magadzi zvaitiitisa mitemo yacho yanga iri yechivanhu asi uya akaapa kupedzisira indoti asi mambo ndoti mashoko yaitaura mambo yeyo haari katombotita kana kuti tikukumbira kana kuti sei aingotaura zvaanga akungofunga akadzamara kutituka. Ene kana mukare kakuya kamugiri mune hama dzenge dziri kurefu makuwa akungobviswa musingade mukuita sei muchira. Ya, ini ndinonzi Irish chikafu. Ndakaberekerwa papenrose apa matrade. Ya, kunzi penrose mazuva ano. Ndopa ndakaberekerwa. Pana ame vangu vakashaika pano nehanzvadzi yavo nana sekuru nana mbuya varipo panapa vakaigwa pano. Nyaya yakandibata inhau yekuti vanhu vakauya vachiti vari kuda kuchera makuwa. Masvikiri avakaita vakambotanga vauya nasabhuku vakambotigarisapo na chief vakauya naye vakagatigadzisa pasi vakati aiwa tida kuti chire makuwa tida kuzoita zvakati nezvakati zvavakataura siri izvozvo vakazoita takaona munhu wacho aizviti mukuru wacho ndiada kucheresa makuwa panapa achiti mari ndida kukubatsirai kuti zvinhu zvidai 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 takati aiwa kutaura kwenyu kwakanaka koinini ndikada kuti hama dzangu dziende kumusha kwedu akatirambira zvikanzi nzvimbo yemuno munyabhira kanzura inakwanisa kuti gadzire nzvimbo yekuti vanhu vanofanira kuti vaigwe munzvimbo yemuno munyabhira. Ndikamubvunza ndikati nemhaka yei iyo kanzura yakagadzira nzvimbo yekuti vanhu vakwanise kuona pokugara yakazotadza nekugadzira yekuti vanhu vavo vachigowo muno nzvimbo yekuti vanhu vachigowo nzvimbo yenyabhira kanzai vanhu vanofanira kuti vaigwe kwazvimbo. Tikagonyera tikati alright tikaona neunyaya yekuti anga kuti mbunyikidza vanhu kuti mbunyikidza kwacho kwanga akuita anga kuita zvinhu siri izvo. Aita akauya anga kukecha mahure pachihera achimwana edoro vachiita sei zvanga vachiita tikada kupa zvichema mahure aende aitungamire kutanga kuda kutaura nesu iye achatakwanisa kutaura nesu saka izvo zvakatibata tikapedzisira tangoti aende achiita nezvaanogona iye nekuti kada kutaura naye pamba kuita kuti pane vanhu vanofanira kuti uonane na vanhu 3 nekuti uonane naye kuti utaure naye saka zvinhu zvakatibata uye chimwe chinhu chakandibata ndechekuti nhasiwo vakutida kuti isusu tichikwanisa kuti vafukure makuwa pane isusu hama dzedu pavakada kuti iwo vachiti vatange isusu kutipisa kukomboni vakatipisa kukomboni tisina pokugara vakatitora vakatakura vakatiendesa kwavakatiendesa vakatisiya parodhi ndudzi nerwizi nhasi vada kuchera makuwa ndopa kutanga kutitsvaka saka ipapo ndirikukumbirawo chibatsiro chekuti vasati vaona nzvimbo dzekuti vaiga hama dzedu idzi ndomboonawo nzvimbo yekuti isu vatanga vatisawo isusu pokugara vozitanga kunhau yekuti vachichera makuwa isitine pekugara nekuti havangatsvage kunzvimbo yemufi vonopokisa mufi isu vasina kutipisa pokugara ndizvopa ndine mashoko napo ipapo. Kadima kadiva tereri inini zita rangu ndinonzi Clara Sara Karuva oso inini nyaya yakandibata ndakaita zvekunzwa ndauya pano ndakabva ndangosvikomira nechekurodhi vakabva vasvikawo nemota yavo vabva vandishedza ndichiri necheparefu ndabva ndamboramba ndobva vandishedza zvikanzi muchembere svikai nepano ndabva ndasvika
Oso ndasvika vakabva vanditi muchembere ndimi mune makuware apa ndikati ndizvozvo. Mune mangani ndabva ndataura nhamba yemakuangu. Ndataura nhamba yemakuwa ndakabva ndavabvunza mubvunzo vasati vaenda mberi. Ndikati ndokumbira kukubvunza kuti makuwa zvamurikubvisa murikubvisa zvine humbo here wehurumende kana kuti tine svikiro here kana chivanhu chichaitwa. Vakandipindura vakati hongu chivanhu chiripo asi pachivanhu chatichaita mambo akauya hamuna kumuona here. Tikati zuva ratakaudzwa kuti mambo ari kuuya takamumirira ndofunga takagara about 2 hours mambo hatina kumuona. Mushure maunge tasuduruka panzvimbo mambo akabva anzi asara achisvika. Ndakazotongofonerwa kunzi mambo azosvika asati ari kudzoka iri Thursday. Tikati hazvisinei Thursday iyo tosangana asi hatinozoonana naye mambo. Takazouya tabva tafesana after again nevanhu ivavo. Tavabvunza zvekare mubvunzo mumwe chete iwoyo. Vakatipindura vakati uyo mubvunzo wamukuti bvunza hauna kana basa nekuti isusu isarudzo yedu kubvisa makuwa ende ibasa redu. Izvi zviri mumaoko ehurumende saka hatina chinotitadzisa kubvisa makuwa muchida musingade. So tinokutendai kuuya kwamaita kuratidza kuti maratidza chido kuti mauya kuzoatenda makuwa ehama dzenyu. Tikati hazvisinei chinoratidza kuti munotitenda chii nekuti pakafa munhu pane leba inobuda kusvika taviga munhu tine chivanhu chatinoita. Oso tine zvatinoshandisa zvakasiyana siyana. Inini ndine rudzi rwangu vakati izvozvo haizvina basa. Ndikati mirai kandikuudzei inini ndinoyera tembo imimi munoyera soko. Pari different ipapo ndine chivanhu chandinoita chinoratidza kuti ndoda kuti munhu angu ndimusimudze panzvimbo kuti panzi nzvimbo yauri haichasi yako chibuda hako. Ndinokwanisa kutaura nehama yangu kuti asimukai zvenyu tembo pano patatakati muzorore. Aiwa takuchingokumbira kuti mapfupa enyu asimuke pano takunokuisa hedu pakati. Vakati aisarudzo yedu tinonoisa nzvimbo imwe chete yatinoda. Tikati zvino zvinozobuda here kana ndine chivanhu changu chandinoita pagore pega pega. Vakati pamunenge makuda kuenda munotifonera. Then matifonera tozokupai maideas ekuti munofamba sei. Munongotora nhamba dziri pano pamakuwa kuitira kuti muzoenda kunoradzika hama dzenyu. Tikati zvakaoma asi hanozokwanisa hankuenda mberi ndakabva ndatanga kuchema. Ndatanga kuchema kudaro vakabva vataura shona yekuti kuchema kana kusachema hama dzenyu tiri kutodzibvisa. Ini ndabva ndavapindura ndikati hazvisinei ndandakatotsika pamusoro pegwaradhedhi vangu. Ndikati zvisinei kana mukabvisa asini ndinongoti dhedhi vangu pano ndopataka kuzorodzai. Saka muchangoramba muri pano nekuda kuti vanhu havatoriwo rudhu vakatoma musoro saka hatina kunzwanana kwatinoita. Kuratidza kuti negosheti vanga vasitorina. Ende vakabva vataura kuti ende tatokunyarai nekuti negosheti nemi tatisina. Tachida kutongobvisa vanhu chinorasa. Ndikati zvichiitirwei? Munoziva here kuti marangwanda akafa hamutswe. Mukamutsa marangwanda akafa hondo yacho hamuigone ende haipere. Iwo unogona kupenga. Inini ndogona kuita something ende mune masira inini dambudziko risingapere muupenyu hwangu nekuti hama yangu inenge itsutsumwa kuti wakazvitendera kuti ndingotorwa ndinoraswa kuratidza kuti wanga usinei neni. Saka oso ndoda kuzoti makamira papi vakati mirirai mambo. Mambo azouya vakati ndopa tichakusumai kuti mozonyika chimera chenyu che7 days muchitaura nehama dzenyu. Mambo akazouya isu sedu tatatotambira nhamo tatoenda kunhamo. Zuva ratadzoka kunhamo tichingoviga semangwana acho. Takati tasvika chinzi mambo akauya nezuro wacho. Saka muri kufanira kutobata chimera nekutoatonyika isu sedu ekaucha yezvigure. Zveshuwa takabata tachibata tabva tanzi kunofanira kuzobika 7 days asi 7 days iyo hatina kutobika chimera ichocho nanhasi chiripo. Saka takangopererawo ipapo asi zvinhu zviri kutondirwadzawo kuti veduwe zvakangooma kuchema munhu patsva ende zvakangooma kunzi munhu anobviswa achiendeswa mhenu kwaanonoiswa vanga vadizvo vatipa kukodzero yekuti tingofenza apa mari shoma shoma kuti tingo chese tine hama dziri apa ka tingoita mushandira pamwe chete tokwanisa kufenzera hama dzedu zozorora hadzo togona kugadzirisa zvavanoda kuitira kuti senzvimbo yatownship pongoonekwa kunzi aii nzvimbo yemarinda asi yakangochengetedzeka yakadai. Ndikatopa semuenzaniso ndikati kuna ana borodhio kuna ana sandvari zviri ikwezvi asi makuwa akatofenzerwa ende pakanaka ende panhu kuti tine tisazotenderwe kuisa futi hama dzedu again. But hakuna watakagona kunegosheta naye kusvika nanhasi. Munhu iye hatisataonana naye. Oso kubva zuva raiti makuwa ari kubviswa kusvika nanhasi. Patakaita bira redu usiku hwese kuseni kuchiedza inzi ndopari kubviswa makuwa haana kumbobviswa. Oso isusu tata atenda tatanzi ndimi muchabvisirwa makuwa enyu pachena kwakachena zuva rakacheka nyika zuva richinda kunorereka.
Vamwe vese vasina kumboatenda zvemakuwawo achangotakurwa achingoenda achinoraswa asi kusvikana nhasi hatina kuzviona. Ndongoti ndomashoko angu asi zvinhu zvirikungondirwadza kuti todzingwa, toraswa zvoti zvetungomhema here pekugara pachona hatina. After tabva tozonzi makwenyu ndaachibviswa ndaenda anoraswa. Zvinhu zvakangooma apo vari kutitsvaga asi hatisi panzvimbo. Zvakangooma vaifa takafunga kuti dai vakatitora vakatiunganidza tichiri panzvimbo kuti makwenya aya ndabva taikwanisa kuita zvatinokwanisa kuti tiite nemakuva edu tiri panzvimbo ende taikwanisa kuronga tiri panzvimbo asi hatisina marongero atinoita nokuti taungosangana umweko umweko mumwe haatozvi atende nokuti andingasori padhuze saka zvinhu zvakangooma handizivewo kuti sekuya kwamaita kuzotibatsira tingabatsirike sei uye tokwanisawo zvigamuchira sei kuti tikwanise kugamuchira nawi hatigone kuiramba nokuti inzvimbo yavo asi vakauya nemutoo nenzira wakafanira ndokwanisa kuita chiwanu changu ndichitaura nababa vangu taiva mudhara panapa pachasi penyu pano takutokutsvagirai pamwe musha watinonokuisai aiwa ini ndikataura cherano yachichera marangwanda iyayo haana chanowana nokuti ini ndataura nehama yangu ndongoti nemashoko iwayo ndoo mashoko angu asi mwoyo wangu uri kurwadziwa nanhasi ndinofunga kutodonhedza musodzi nokuti zvakangooma imimi mune hama ngani dziri pano kusiya kwababa venyu ndina baba vangu ndina tete vangu nemwana watete vangu nemuzukuru mwana wasekuru wangu hanzvadzi yaamai natezvara nabamunini saka tongoti makwedu timabatanidza takamirira nambotaurwa nasawira makwedu ese iwayo saka tinongoti e6 pamwe chete ini ndiri mukomana nemakore ndakaberekwa 1989 nzvimbo ino yenyabira pano papenrose parikuwanikwa parikuiswa makuva chiitiko chiri kundirwadza ndechekuti ndine vabereki vangu vanosanganisira sekuru baba vamai nemunin'ina wamai vangu vanova mainini nehanzvadzi yamai nemunin'ina wangu vakarara pano pamakuva saka zviri kundinetsa ndezvekuti ko vanhu ava vakadii kutanga kutsvagirawo pekuti isusu tikatikuwanewo pekugara kana taona pekugara vakuchibvisa misha yakafanana neiyi votitsvagawo voziva kuti vanhu vari apa totorwa ipapo touya tobvisa makuva mune zvakanaka iye zvinozvi hatichazivi kuti zviri muchokwadi here kana kuti taakuita sekunge zvine chitsotsi mukati nekuti zvimwe zvatinenge takavimbisa hazvisi kuzadziswa mukubatsirana dambudziko rakafanana neiroro saka taatiri kukumbirawo kana muchikwanisa sekuya kwamaita tafara nazvo ndimi taakutomirawo nemuti mukwanisawo kutibatsirawo pachiitiko chakafanana neichi nekuti kana patiri kugara pacho izvizvi tiri kutogara mumasango chaivo nekuti hatina patiri kuti pedu chaipo pekugara saka chichemo chedu ichi tokumbirawo kuti mutibatsirawo kana mune mabatsiro amunokwanisa kutiita ende vatiwanisiwo pekuenda kana tavewo nepekuenda tochizobvisa misha iyi tichiziva kuti tiri kusangana papi uye tiri kuzvitangira papi nekuti hatikwanisi kuronga matare zvazvematare izvi hatikwanisi kuronga matare takagara musango ndopane chichema ndiyo nyaya yatanga tinayo vadiwa vatariri veSly Media TV uyezve nyaya dziri kuchema vagari venzvimbo iyi madzinzwa chekutanga vanhu vakaredzwa panzvimbo idzi vane kuita kwavaiita kwakasiyana vamwe mamoslems vamwe vanoitawo zvezvigure vamwe vanoita zvechivanhu vamwewo vachiitawo zvemakereke naizvozvo maradzikiro avanoita vanhu akasiyana-siyana uye vari kuti ko vadii vatipawo mukana wekuti isusu tiitewo zvivanhu zvedu panyaya iyi tisaitirwe zvechitsotsi zvekunge tiri kuhwandirwa zvekunge vanhu vari kuda kubvisa makuva aya usiku ko mapfupa ehama dzedu akangosanganiswa akaitwa zvisirizvo akabatwa nenzira isiriyo zvinofamba sei tinoziva mutemo uriko development iriko asi kana vakuita nyaya idzi vabate vafi vedu nenzira yakarurama uyezve vachipawo ruremekedzo rwakakodzera kuvafi ava handizivi vadiwa vatariri ndimi munenge muchiona nyaya idzi uyezve tinoziva kuti mune makurukota ehurumende akatarisa panguva dzino idzi kuti vanhu ava tinovabatsira sei anokuonekai ndisimba rashe wekwazvidza nchitenderawo Daniel Kacheri akabata mushini tosangana mune zvimwe zvirongwa.